Makadini mko? Andiriga. Tinotenda turikuona tasangana kuno kwa sekuru. Ndikutaura nani? Na Raymond Ndava. Raymond Ndava kumushande ku Kumberengwa. Andi pano pa sekuru dambudziko rabunza endere chi? Dambudziko rakadunza igumbwisha. Amuri kuona ndani Makore 19 years. 19 years. 19. Richirwadza. Rakatanga sei? Ndaenda kumusha. Ndokuita sendakaiwa Nemunzwa apa. Ndata pamujisiro anoza Racho. Ndata still amoza usimunongo waigajera kana mubaya Nemunzwa unokuda kana kuti uri pasi unongokweshera ndi. Saka rakadzipana apa kan. Ndata kumandatsika usi. Ndata kuni yangu famba ndinda kumba. Ndata mazuva matatu ndikumusha ndadzoka. Ndoti apa ndakabaiwa pachicha kuitika. Ndichaziva kuti kutotanga kwaita sei? Kwaita Ronda. Ronda yamba radzika. Riri ipapa. Ndatonga so. Rainwa. Munyango wapinda mushawa kuisa mvura kudai. Ndodi kuzokuti nekuti ndodi. Ngodai chitora echino. Vanati na mai kubereka nemudzimai achimboenda kuchipatara. Ndinenda pachipatara munhu wangu unodresa. Asi nditi panyangu pakaiswa mushonga kuchipatara beta dzine kunwa kwaiva kusingaperi. Ndakagara naro. Parambo vharei. Ratovhara kudaro ndamboenda kumaprofita. Ndakadirekta kwanomwe baba vekurusaka. Anga vechikuru akanena ndifukuti akuita. Ndoti rega nditorere zvimaizhe kutswanya waona zvawo vanhu vasinyika mvura kanzaiinamawo pabatoni. Ndinama paya kumabugara pakadaro zvinzvimukuramba wakasungirira. Ndakabura pandati gare hazvina kupera. Parakachiitira pora pano parauya apa. Panapa paine kakatanga kari kapundu kakaita sekakaka. Ndoti waigona kuti uchigeza ukavarairwa pakangoti suke muchangoti kwatukei. Zvausinganzwa. Unogona kuzongonaika mutereti mandini mazara ropa. Saka ndakuziva manje kuti panhu pangu panokudaropa. Ndogara ndati ndasunga. Zvakatora time. Tukavarairwa kana ivi ndichienda kwandichienda motozona trouser ratota. Uchimhanya kutsvaga ndawada kutogara nebhandichi ndichivara. Papera kubuda ropa ipapo. Pakachitanga kuroveka mazuro dai. Chitika rova pano, rova apa, chimbodzika apa, sokwidza apa. Sodzoka kuya kwakatanga Ronda riya. Ndo wakanga upenyu. Rutenderedza chise maise mukufamba. Saka paranga rakapora apa, rakazotubvura apa. Izvi kwava kuda kudzoka kuya panapa. Saka mvura inobuda manje inondishwisa usiku. Ndangobaiwa kana netsuno kana nemuro wabva mumoto. Kuti utombozvifumbi kwakadai. Zvinongova ndogona kuti ndakagara kana mumba kana mukombi kana ndikapota nchideyo neitozwa sekunge ndikutozinyaradza bhosi richipisa. Saka ndozvinongova ndotofamba nebhandeji kuti mvura yaisadi. Bhati rikaramba rakavhara bhandeji rere hamunopisa futi. Kuti zvinongova ndogona kutsvaga zvaice block kuti ndototanga kuzorere kudai. Ndachitofumuka kana ngotipeisa trouser ruswa kutono dzapo. Kutono hako wacho imhosva kana ivhinuka nayo manje. Ndiziva kuti ganda rakanyanyojikira zvekupinda pabhonzo ndinotombomira kana kutsvaga pane hiti. Akuita ngezo riri kupisa. Saka ndezvahako ndinetsa raakunwa manje. Radzoka nenzira iyoyi richidai. Parakabva ndiparanga ravhura apa ndokuuya pano. Aparipo pari kundirwadza. Mona anenge mabuda aya. Daira ikoko. Daira. Matangira arinoita manje kuti unotanga inge watsva nemoto. Saka pakubuditsa mvura iya zvatanga rakutonyonga chidai. Chidai zvitema izvo. Ngozvidaiwo ratotanga raronda futi. Saka matambura. Kufamba mukudai ndapanozoti ndine munini wangu wandakatipekedza kuno tiri kumba. Achoti asi gumbo renyika
emaona vanonzi sekuru akadai ari kuglemera chindipereketa nditanga kuuya pano nezuro ndichita sekuti ndomamira akaita gwenyu wangu asiziva kuti pamwe kuti kana wakagara hako uri kumba mungonenge wadai kusumuka kuenda kubasa kune kufamba kuda kuti ari amena yatsonzwisise because zvinhu zvandinetsa munguva yakareba handiti muchitanga handi maitanga nekuenda kuchipatara makaenda kuchipatara ndakaenda kunonditsvage betadine ndiyandakaiswa chete havana mava matesta vakaita havana imama nazombodzokera kuti munyatsoona kuti gumbo rangu because mati 19 years kapanina pandakadzokera futi kuchipatara ndakazotakurwa pabuda ropa rakawanda ngati one chakanzi fanda icho makanzi fanda imomo ndoropa rinokwanisa kungira karasika rinosvika imomo asi ndakasvika kwarero hospital ndisina handangoita ndapera pavo ndakazonde kuti ndakamuka ndakwarero hospital ndakaiswa madrip uzi rakabuda takatogara semagara atakaita muno kubuda kweropa hakurwadzi saka gore rinonga pane 3 years rakabuda neipapo naparonda iri kuti bva pano tinobata uku saka vanototi idaida munhu anorakanati mugariro shamwari asi apa ndasaranyanyisa kuri kuchitotopisa senguva dzine ndodindotsvaga chekubata ndashama ndopanamuti amanye pafamazi mutsvagirochi mabhandeji apa zandaziva kuti nini simba ropa rabuda rawandisa vatanga kupombera saka pomberwa nemunhu anenge achityikaona avo nosungiswa kati patema inopedza kudzisunga paya mhenu akangopamhenu ndandoza ndakanike kuchipatara ndasvika kuchipatara kuya manesi akati chichi vabata paya vanobvisa aona harichabudi akuti azvana saa dhokta paakaona zvachiitika zvese ndokubuda mupaseji meameta kubuda mumakwararo zvitoro ndatiiswa pauchepo simba ndandisina uye hana kunyatsosunga apa ipo pakabuda ropa paseji imomo munguzakala yacho ndiyo ine mwazoti ndaiwo kubuda ropa ina ndichaziva kuti ndaratanga dhokta ndakasangana nengeolakiresa kuti nai matiresa munhu sei vakumhanya nendikuyakuya akuzodini akuzonyatsonditiresa asi simba ndandisisina manje ipapo manje ndiende kumba ndaindikaona malaisi deyo usatota angona malaisi ndazotakuwa kuenda kumba nemotokari ndikusiyiwa kumba kuya andokugara paenda kasunga rakuchitanga manje kuchinyonga futi rikadzoka apa rakanga rachirova rese rakadai ndinogona nzira yadzo ndopana azomboenda kune vamwe amai vechiprofita kuwestern vandizora malemon avo vakandipa shinde vakandipawo kupisa kuya kwakamboti nyararei kwati nyararei ndanyaradzwa zvatanga mari inofamba namumuya ririkuvhura gore rinondo kuzondawo ndandisina chitsiki gore rinondoparara ndi hai pamundakaona muta ndinoona kufinyamba kwakaita iganda nyowani irori ganda irava nyowani irori papachidhonzeka kudai kufinyama kunge mamheno maplitseri right panapo papfeka nawo padhonzwana kudai iganda nyowani irori aita sezvakaita apa taenda kati zvinhu zvakozoda kunamata akaitawo zvaakaitawo vazozodzokekanawo kuona skini yakadaiwo vakati gare 2 months ndo zvatangisa izvi apa zvakotanga sekunge mvura yapisa kana kuti wakapiswa nechituku hapana kunyanyogarisa ndokwaziva pachivhura apa asi apa pachitodai zvapari kuita panapa nepachivava vaimona zvitema zviri kubuda izvi ndoga ndichitobata kumera kuda kunyuka futi nzira yarume ndoupenyu wandirikungorara. Maenda kuchipatara ndanzwa kuti manesi akakudresai chiremba aripo pane matesta vakaita ranoudza kuti chirwere chenyu chinonzi chii? Moza kuti ngade ureva nhema
matesti egumbo iri havana chakatotesta. Zikwe chakatongotestwa icho nditi koinda BP yanga yakuisa chete. Saka 19 years baba pana test yakaitwa inganzi chiremba akati hapana handiti hapana. Okay, zvimwe zvakare zvinokonzerwa nekuti tinoshaya mari kuti tinyatsoenda kuma specialist handiti zvinogona kudaro asi mukufamba umu ndafamba tichiri kufamba kuchipatara kufamba muzvipatara macho ndoma ndichiri kudai pari unogona uchinge uda kuti uda kubatsirwa wonzi tenga kana matablets asi nekuona kwandakaita nemishonga yandakapuwa iyoyi yekuzora maronda iyeyi nani start andingatowedzera unonyukisa chete nani start zvandinonyazonzwa ndekauti apa nyange ndikaisa mushonga ndakutoda kutoti ndiri tiwedzera ndakazi experience 3 times. Ini sendanyatsobvunza pachipatara ipopo po ndakada kuti tinyatsoziva kuti mapajekesa zvine kuti pane matest here akaitwa mamwe nana chiremba muzaona kuna kusvika kuti mira titore skin yako tidai uzotomozoyafta kana 2 days taita maexaminations edu taona kuti chirwere chaminacho ndechakati ndopanoda kuti pave clear. Saka mabva mataura imi kuti aiwa hapana matest chamakaopiwa ibetadine yekudresa chete handiti right hatitendei kufamba manje maona gumbo renya kuchipatara hapana zviri kutaurwa vamaona kuti semunhu wechirume regai ndimbofamba mataura kuti makaenda kuna mai kuwestern ndakaenda kuwestern tikaenda umwe muprofita wapanipambara ndikapuwa namba dzaamwe amai muprofita wekupindura akumaondarweni nyaya dzinongotaurwa vanongotaura kuti zvipotswa vese vari 3 vamataura vaingotaura nyaya yekuti chipotswa ichi ndizvo zvinenge zvichingobuda asi kuti pazonedza kuti zvinge zvichipera izvi ndozvanditambudza. Saka vanenge vachiti chipotswa chichibva kupi ende muchitumirirwe chipotswa kana vachitaura pamwe yavo chavanokwanisa kutaura kuti zvinhu zvekumusha kwenyu chakakandwa apa ichi maiti pamwe mabaya nemunzwa ndomataurire vamwe izi nyoka inenge yakuchipa ndikataura kuti pamwe unobhirwa kuzi munzwa ungabaya apa ndokutaurwa kuti kazhinji kutaurika kunoita vanoona vimwe yavo. Saka vari vatatu handiti mumwe nemumwe ndozoda vanogona kuvapai zvakasiyana-siyana vaiti zvinopera sei pachipotswa ichi chinoitwa sei? Ndazwa vamwe vachiti vakambokupai kachira vamwe vakakupaiwo vaiti kana zvadaro zvinopera here? Ndichitarisa time yamataura yamagara neurwere hwemati mane 19 years. Munoziva baba tinganibvira pakanzi pane pakaiswa motikari apo kanzi pane anogona kudhiraivhera chiri naasati agara tiindogona nomunoziva ndizvozvo haurambire munhu chinhu chaanoita haurambire munhu chaanoti ndinoita ndikunyatsobvunza bcause ndoda kuti pajeke kuti kwamakaenda zveshuwa ndoda vamwewo ngatiti pamwe panogona mumwe anogona kubuda pachino kuti dambudziko ravainaro panapaka ini ndangokunamatira sehandirigoni asi ndikuda kuti mukutaripa kuti vese vari vatatu vaiti kuti vanozvigona ini ndofunga vaigona kuti upai kana mazuva kuti after mazuva akati gumbo renyu rinogona range raparina kupuwa munyengetero pamwe ndounomboute seunozorodza wotofunga kuti zvapera asi ndekugara kwandaita pa19 years ndotongona kuti kungo unenge wambotibatsirwe kunyaradza because kudai rinenge rambopora richinobuka rega richinobuka pamwe chiripo chekuti fundogerejisi vana vatiswa pamhosva aiwa mhosva hapana ndichida kuturika mashoko amataura ndamai vekumaundarweni avakati handisadaona kumeso kwavo vakandirova vari pafoni mune ronda rakadai ndangopuwawo namba dzavo nepo endozvikwadi zikanzi azi tingazame hedu isusu pamweya izvo azvitoda kuti mumbofamba muende muchivanhu izvo ilast year yakatanga kutaura navo nekuti pamweya hongu tingaite simba ramwari asi chinhu choda kutanga maenda nekupi kuchivanhu ndagara paya vachiti abatai gumbo muri pafoni papo ndimbomunamatira handiti
asi ndinokuyambira kuti dai kunzi mukafamba muchivanhu then isu imwe yatozochiti tichikupinza ipe mazvinzwisisa ndo amai akanitaura ishinanamaka ndo mota futi wemadzibaba futi akandipa futi madirections wayo ndokuno tichiita kuti asi izvi zviri apa emamwe kutirai kuona vechivanhu vanhu vairi vava tinoti handi manyatsanoti sendanyatsoramba ndichibvunza ndisandamba ndatoti aiwa vana ava ndisi kuvapa mhosva nekuti munhu wese kana uchinge waina dambudziko rako zvichida vamwe vanogona kusave nekareji yekukudza yekuti baba zvinhu zvichi endai kuchivanhu isipesha kunyanya vanonamata handiti vanoti zvinondikamuudza anozonditi indauya kune munhu anonamata zvino ndingamutoenda kuchivanhu anozonditarisa sei semunhu akaita sei asi ndafara kuti mataura kuti amaive kuna maundarini zvechokwadi vakakuprofita vakakutaurirai zvegumbo renyu nepafoni musati mambona vakabva vakuudzai kuti nedambudziko raminaro hongu isi tinogona kunamata asi endai kuchivanhu handimuzvona bcause chinangwa zvakare chatiri kuitira chirongwa icho ndechekuti tidzidzise vamwe vanhu zvichida pane mumwe munhu ane dambudziko rinenge renyu akagara kumba ari kufamba nenzira yamuri kufamba nayo asi hapana chiri kuita sei chiri kubuda handiti imba mataura kuti pamwe asati atombenda kana kuvaviri kana vatatu amba kuti nedambudziko randinaro nezvataurwa nababa vaya bheta ndingonanga chii handiti right maudzwa nemadzibaba namai ava vaviri kuti endai kuchivanhu imi makatora danho ripi ndakambogara bosi handina kukwanisa kuti ndindonanga kupi kusvika zvichakadai izvi handozoti ndakatokwanisa kuti ndizoziva kuti ndisvike kuno muning'ina tichitoona pafoni pake chiigozwa nzava tinoona sekuradza vanogara kugrina ndati akugrina ndakambogara kupini nechepapi zvikanzayo nezuro chiregai kuenda kubasa manafona ndikati avakomana nhasi nandisi kuya gumbo rangu ratichi rekundirwazi vatafamba vakuti masteps kusvika tasvika panapa negumbo irori nhoilakiri kuti ndiri kukwanisa aro kutsika rwendo ropasi nekuti anogara rohamba aipana chikurakidzai ndakanga ndikamuka mumba ndaibatisa madziro kana kuti ndombobatwa kuti ndimbobuda panzi ndomanya ndewandiri zvaiditorera 30 minutes kuti ndotanga kunyatsofamba ndichiita kurinyengetedza kuti ndikwanise kuti ndiplike kufamba ndikavarairwa ndakagara apa kusumuka idambudziko ndikafamba pakuda kuzorora ndakarara riri magumbezi harichadi hiti mvura iya inobuda mariri ikanzwa hiti ndoita kunge tsono dzakubaya zvotinogona kuunywa uri kuzikubhori patwakadai tsongwaurara riri panzi regumbezi kudai kana rinyore kutotera ndanyika tau kuti temperature yepamwe imbonzwisisana ambasvika nguva yekuti unoita pungwe hapana kana kurara kudai pungwe zvikasumuka ukaribata-bata ukadudi panoda mvura panoda chii pungwe inozviita chaya kuti mvura iyi ipisiro ainoita kuti inenge ichibva kuda ndo imwe inozonodukura maduzudu ava kuda kududa apa pachirwadza kana pakati nyarare ikunokuneko izvi mapumbi zvoda kuvhura ndomavhurira arinoita waya saka mukoma wangu ichinhingi chinyaya chakutambudzai vana chanokwavarorumboti hayo musapanike kuita kuti vasanyanyofunda ndomamira akaita upenyu hwangu pakaoma chete changa chida ndechekudai dai mari yanga yakazinge yawanikwa zvayo pana chiremba vakanyatsoita matesti chaiwo chaiwo ekuti tizive kuti dambudziko riri pamuri idambudziko rechii handiti kuti kana maakuzodzokera ngatiti marapwa kuno kuchivanhu maakuzodzokera futi oziita futi matesti aya ndovaona kuti dambudziko riya zvechiwa chii rakapera saka muchisvika pano pasekuru achapula vakati chii takatarisana nekurapwa kwegumbo rei sekuru vakatiwo vachakwanisa kunge vachindibatsira kuti vaone kuti zvakamira sei kusvika vazoona kuti zvinenge richidzoka sei nekupera sei pane zvavanenge vachindiitirawo ndomatsanangura vakandiitira sekuru handiti
aya pakanaka mukoma rega tinzwe kubva kuna sekuru wacho. Sekuru makadini? Alhamdulillah ndakasimba. Ameno makadini. Tinotenda isi sekuru. Tiri kuona baba vauya nedambudziko ravainaro. Muchitarisa imimi idambudziko rakamira sei? Iri dambudziko inyaya yekuti 19 years munhu ane chirwere skin cancer. Okay. Pachibhoyi kana kuti kuchisezuru vanoti fuka. Anditika isusu tikuti pachizeblanta tinjinda. Nokuti mukutarisa pane buliro mukatitarisa mushe pakavhurika pachapo. Panoramba pachidaro panogona kuoma kana kuti kusvikira kubhonzo. Panojiwa nyama yese kupera kunosvika kunamana ganda nebhonzo. Ndoti njinda yabata. So anorarama upenyu wake wese pakadirikira pasina nyama. Kuleva kuti ndo njinda ya inonzi muka. Achitezulu kana kuti mfuka. So ndamutarisa mkomana uyu ndakamuzoza kati mshonga uyu tinawo okuti tikubasire. So akachema akati sekuru shuwa ndinova kuti ndirarame zvakanaka pachirwere ichi ndinofana kuti nditotora wawa kuti ndidhakwe mushi. Ndikadhakwa ndowana hope. Ndikareka kudhakwa sekuru ndinorara ndichichema days. Saka 19 years ndiye ndakagara panapa mudare muno ndikatarisa kuti iyayi mwana uyu tinofana kumubasira. Nokuti upenyu wake wakaoma. Haangararame nekudhakwa ndokuti akwanise kufamba. Haangararame nekumwa doro ndokuti aone zvakanaka. Saka isusu toda kumubasira chigumbo rake. Allah kana vavhuma. Allah vakatitendera pakukumbira pateta maduwa akukumbira vanomuyambusa. Nokuti Mwari vari kudenga havana kuti unonamata chipi unonabata chii kana kuti unodhakwa kana kuti uri muroyi. Mwari vari kudenga vanomubasira. So vanozokutonga nemabasa yako asi chekutanga tikusvaga mishonga yakuti timubasire. So mishonga uyu unonzi skin cancer tinawo. Ndo watakatarisana kuti timubasire nawo. Nokuti tichamupa porridge 1 inoita kuti system yake nokuti muri kuona apa zviri kuboka apa yeti zikakwiza kunosvika kujoin kuno kumavi kuno zikaregererwa mushe pakashaika mushonga zikanopinda pajoin pachigokora ichi chepa chivichi. Andidika poison ya skin cancer we ikanoja noti mubhonzo mune zvimaglu so ikakwanisa kufamba neglu yei ikangonobata bhonzo uyu doctor akaenda futi cancer inoita kuti ngatidivure. Nokuti chavanenge vakatarisira madoctors kuti isakwize payaperera ipapo ndokuti ziite. Nokuti mushonga wecancer unonesa muzvipatara. But alhamdulillah chapola mushonga wecancer fanike kaindi yankomana uyu ulipo. Nokuti tichapa kuisa pachironda apo unodonza ziri kuita kuti pajike. Unodonza ziri kuita kuti apa paboke. Ndiye umwe wacho unofana kuti aje ufambe nesinga unobuda nekusina nekuweti yeti. So ndo matitira taita mkomana. Saka mkomana uyu tichaita kuti apota achienda kubasa kwake tichimuzora mshonga tichimudress kusvikira aita zvakanaka. Nokuti akauya achichema kuti so pari ari kugara ega. Mhuri yake nenyaya kuti anenge achisvaga kudhakwa kuti anyatso kudhakwa chaizvo kuti akadhakwa asanzwe kurwadza. Ndiye mukadzi akati aiwa inini sekuru aba mwana Sarai. So akanditaurira zvese ndikazvinzira ndakanzwa tsitsi. Nokuti Allah avadi vanhu vanorarama upenyu hwakadaro. So isusu pakapiwa makwenzi tikapiwa njere akusi kuda kwedu kuda kwa Mwari Allah. So mwana uyu ndikuda kuti sekuona kwamarita nasu gumbo ndikuda kutanga kuretreata for 19 years ane chirwere chakadai. Saka 19 years zake izvozvo ndiye akutaura kutanga kwanasi nekuuya kwamaita ndakutanga kumupa treatment yake. Anenge achitora pamwe pacho anotora after 7 days pamwe pacho anotora after 2 weeks. Asi chikuru kuzora mishonga nokuti ndinoona kuti ganda zvakaita black nerimwe riri kumusoro zifanane aitewo munhu akanaka. Kana zviri zviposo zvemunhu
isusu hatisvage zvokuti tipesanise vanhu. Mwari havade kuti munhu nemunhu wawengane. Vanoda kana tichibatsira vanhu ndinofanira ndongoti Allah vanzwire nyasha nemakomborero kumaprofita akamuza chokwadi vasina kuda kumupedzera nguva kuti unogona kuti tigare newe nokuti Allah ngavakuwedzere makomborero maprofita iwayo nokuti vakazoona kuti isusu tinogona kutaura lemon kana mvura mutemo waino kugeza ausi mushonga. Saka isusu achapola tinawo mushonga wokuti akaisa ipapai tinoziva takapiwa njere na Allah akusi kugona kwangu. Allah ndiye akatipa. So tikagona tikamuisa ipapai gumborero tanga kudonza urwa urimo we skin cancer. Nokuti skin cancer direct kwete kuti zanzi tinoshaiwa chapola anoshaiwa test mita ya kwa doctor. But test mita yako kubva kuna Allah kuma komborero kumizimu akatipa tatoona kare tatoziva kuti mushonga uyu. So ndezo takamukuuza kuti tichakusvagira mari yetransport kuti awane kubatsirika kuti ambopota chimanya kudzoka. Saka iye akati aiwa asina mosa sekulu ndinenge ndichichanda mbichana ndichiwanawo mari yebhazi kuti mundibatsire kusvika ndapona. Saka nasi takatarisa kuti ndimubatsire ndimupe mushonga. Hatitarise kuti zvanzi zvinonzi iye kwazviti kumusha kwavo kwazita sei zvemumuri azipere nokuti tikada kutarisa nasi vamwe vacho vakashanda achitaura dzinza lacho harina kupeza sei. Takataura kuti uroyi wacho hauna kupera asi chushu chatinokumbira kuna Mwari ndechekuti disease ipere. Saka ndo chikumbiro changu kuti pamurume uyu wamaona mukomana uyu akagara apa uyu tinoda kuti urwere wake wecancer timupe mushonga wake kudya porridge nekudresa gumbo rake. Haadrese palonda chete, anodresa rese kubva makaita black. Nokuti pacho akadresa palonda chete uko utachiwana wakasvika kare kwakata black utachiwana wakatosvika mumweya. Saka tinopa mushonga anozora pese rinofana kuchinja kuti anoma gumbo kuti amushi kuzokera palanga riri kudhara. Saka ndo zvinhu zvatokuda kuti tiite pamukomana iye. Anditi sekuru ndibvunza kuti paanenge muchimubatsira ngatiti paonekwa mukana wekuti pada kuitwa matest kunana chiremba kumahospital kwaakangoenda kwekwe hakuna hako matest akazoitwa munomubvumira here? Ya kana achienda kumatest izo kwadokta ndinomubvumira. Chinhu chandinomukumbira kuti dokta hadi kuona pane mushonga wechibhoyi. So kana iye ada kuti alikuwana mari kune mumwe munhu anoda kuti ambonoita kuti atestiwe, ini ndinongotaura kuti musi uwoyo nguva iyoyo ndinomubvumira kuti avhise mishonga yese iyi haifanira kunge iri pagumbo pake kuti ati dokta andobata chaizvo zvinobatika. Nokuti hatingati ini ndaisa mishonga wekunoku woenda kuna dokta ada testa ona pane mishonga dokta hazoziva anoisa injection kana mishonga yake inonodonza maherbs yaya ari kufamba yaya. Saka kana ati anoenda kwa dokta anoenda akasununguka Allah vanomutendera kwa dokta zviri right ngaenda kwa dokta. Anditi ndabvunza mubvunzo yenu kuti munoziva kuti patinoisa mazvirongwa zvedu izvi pane panonzi pacomment section paipai vanhu vanokomenda vachipa maideas. Pando nemumwe anoti achingotiti ropa ndakambokudza kuti chirwere ichi chinonzi asi dambudziko riripo nderekuti hapana mari handimuzvona. Saka tokuti kana munhu vachazotipa maideas ekuti aiwa ngaende kana kuti aende kunoona dokta akati pavanosuggesta izvo murume ane 19 years achishaya mari yekunoitwa kana matesti iwayo vanenge vaine maideas iwayo ekuti ngaaende kunobatsirwa kana kwa dokta nhingi kana kuchipatara chakati obva vati kana nehomwe yemari yacho inoonekwa kakati ngaapfuure naiwo achipiwa mari yekunoitwa se yekunoitwa matesti. Nekuti murume uyu 19 years akaenda kuchipatara ikoko hapana matesti akaitwa. Dai anga ari munhu waane mari dai akatotsvaga waanonzi maspecialist aya zvichida ndo vanga vakazomudza kuti chirwere chako ichi kaiti chirwere cheskin cancer pamwe nemataurira muri kuita se amuri kuita iwaya. Saka dambudziko guru nderekuti panenge pasina mari. Imi pamunenge muchimubatsirawo ndine chirwere chekuti ivo vada kuti paitwe matesti semubvunza vanomuita kuti pakaitwa matesti rakati hapana kana vari kuda vakasununguka nyamba dzake dzemukomana tinovapa so that obva vamufonera direct kuti aiwa enda pana chiremba akati mari iyo unoitwa matesti wayo hongu uchibatsirwa nani nasekuru achapona zvakare. Izvozvo handizirambe nokuti chandinoziva ndechekuti ndakanzwa sumo ndichibva kumusha yekuti
chako wega ndinkondo wesasa urwere unoposerana poserana zvakafanana muprofita aposera kuti swaga kune anogona wechiboyi kureva kuti muprofita iyende saka ndati Mwari ngaambe makomborero nokuti haana wenjire ataura kuti iye swaga so uya aenda wagara kumba kwemakore yese goro rino rechi19 ndio bazoona mningina wake akatoya nedambudziko rake ndiye akati ndikuona sekulo chakora akauya pana patikamutira mnamato so mningina wake aona kuti zangu zviri kufamba ko mukoma wangu ari kurwara ndoita nese mari adina so kana kune munhu ari kuti nini ndine mari yokuti ndogona kumubatsira mukomana achidenda matestis alhamdulillah asi mushonga wa cancer achakola nawo definitely mushonga usiro kuti pamwe tunoita sei wokuti munhu anoda kunzwisisa kuti handina kuzonzwisisa ndinomuti uya ugarire padhuze ndichirapa gumbo iri achiona zvandinechita zese kusvika aone approval yaanoda iye anoapprova kubva pagumbo iri alhamdulillah tinotenda mukoma pane nyaya yataurwa nasekuru yamandisiyirira so hanzi maiti munotonwa hwawa kuti muwane hope unoziva kana warwadziwa pamwe ushingu uya wekudhakwa uya unotombotibatsirei kana mukufamba chaimo unotibatsire kwandiri panyaya yemarwadzi anobva pagumbo iri nengeita kuti kana ndakutorara chaiwo ndikaona kana ungawawo unotodhaka chaiwo ndikarohwa ura ndinyatsorara hope chaidzo handogona kutomborara nderisina ndechitaka kugina kuteerera marwadzi wayo turuchi aukawo ndoupenyu wandotomboona kuti kuti ndiite zvinhu zvako nezviita habeta nditange ndati ga ndingoita sendinokanganwa kuti ndikurwadziwa aiwa tinotenda mukoma especially kumuka kwarinenge ratiita kudai ndotaita ndikidaro nayo aiwa tinotenda mukoma plus ndafarawo sekuru vachijekesa pakuti aiwa kana paine ane mari yekuti munoitwa kumatest ari fedha kunana chiremba uku makasununguka kuti asi kuenda muchanipa nhamba yenyu kandi munogona kuzopa sekuru vozondipa wacho anenge ati aiwa zviri kuitwa nasekuru achapola tazviona kana kuti zviri kuitwa nasekuru achapola hazviite munhu ngaaende kwakati tobva tamupa nhamba obva mati aiwa dambudziko rangu nderemari handiti dai mandibatsira nenhamba nechi asi chingondibatsirai nezvese kuti nditese ndipone nekuti maideas anobva kuna vanhu akawanda wanda vanopedzera vakutotuka kana inini kana nasekuru achapola kuti makagara nemurwere imomo mungadai mamutima mudaiso saka asi chinangwa chedu tese ndechekuti mitese mwane kufamba zvakanaka 19 years is not a joke handiti hatisiri kutamba asi tinovimba kuti asekuru achapola vataura kuti regai ndimbozama tione kuti zvakamira sei ndosaka tauya vachitanga kurirapa sokuza kuti mangwana kuswera mangwana tinenge tane uchapo pokuti paipa makauya ranga rakadai nhasi radai so handiti maita basa mukoma